ino ndiri kuti nomambunisa mandita nazi handiende kuchikoro hangu ndinogara namama ndidhi wakashaya kuti mundibatsiro neuchenyu wani ndane 2 years ndinayo. Saka ipapo unogona here kufamba naye mazuva ano yakutambudza kana mvura nayasiziso inonetsa mavhiri ekumberi asakara mungomaona zvimawaya zvosvingosungoso mawaya pogarira pasina kana pogarira ndagumisira kuenda kudhara gore rakapera paseri nichiri kwayari kunoku handina nguva yangu ndaye kunoku hangu. Ewa anoenda kubasa apo ndasara kumvura. Uri kunzwa usini zvawaitiwa mambo makopi vati ugone kubatsirika pakrisimasi nehampa yavakupawo inoona ngoti ndangu tirambe makadaro musachinje zvenyu. Unogona kumbofambisa wheelchair yako here kuda kuti ndione condition yayo unoifambisa no.